Zvaendwa guys, Lulu Mteke is now officially Mrs. Chivayo. Kumchato kwanakidza kila ti vanga variko Japreza vaimba vakagresa the occasion. Vanatete vanga variko musikana abva angotengerwa mota itsva asi chanyanyisa ndechekuti tatakamirira kakuti maiguru vasvike asi ziyavo havana kuzoapia. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Izvi zvinongovengwa nemuroyi. Vanhu vanga vakachena chaizvo zvinoratidza kuti billionaire mukomana asi kuri kunzi zvakare wabvisa 300,000 yekuti atore mudzimai wake uyu. Guys, zvimwe zvacho atotaura kati billionaire nhasi ragariswa pasi ndokuuchira. Guys, love always wins. Musikana zvakare akabva anoona president muzuva ranezuro vasati vaenda kunoroorwa kusimbisa guys kuri kunzi president vakatoti waroora ashubha uri mukwasha wangu zvechokwadi. Brother Papa. Atisi. Asa mzura mkaziro. Ya muziwa. Amen. Sikutiro. Ukamai. Well done. Naiga. Well done. Thank you so much. Brother Papa. Uku ndokugona kunyengwa uku guys. Vasikana vanotamba naye shamwari dzanapokelo vanga vatoriko the grace the occasion. Enzo semunhu akatengerwa mota kila ti anga ariko kuchishandiswa kuti ndanga ndatonyura ka zvinoniga zvita sei. Japrezawo anga ariko zvakare achisimbisa love ya boss. Nezuro mhuri kwachivayo yakasangana vachigadzira kuti vachaenda vonosvika voita sei. It was also a grand occasion pavakainoita dina yavo vachironga kuti mari dzacho dzichafambiswa sei. Ivo vati vaenda vane 70 muhomwe munyaya akabatiswa imwe 50 yekuti asvike aite manegotiations. Vati ivo havadi kuwesterwa nguva, vari kungoda quotation yacho ivo vobva vandobhadhara mari dzacho opuwa marisiti zvobva zvatongopera. Vati in 30 minutes roora rinofanira kuva rapera. Ivo ka ibillionaire vanganetswa nezvinhu zvokuroora izvi. Ndopaunoona kuti guys ka nyaya dzelove dzinosiyana hatidi hedu kukombeya. Pati kuri kunzi Sonia pakaroorwa pakabviswa $40,000. Lulu ari kunzi 300,000 ndo mari yasheedzerwa kunzi aiwa mukwambo tinoziva ka kuti muri billionaire ko mungakundikana nei semunhu ari murudo kudai. Aiwa bvisai mari yakati mukomana ko zvagomunetsa here ndokubva adaro. On top of that to say thank you to Lulu abva mutengela Land Cruiser hombe yekuti kana vachidecide kungoenda kumwe kunoda 4x4 vachifamba vari 2 vagone kusununguka. Nziyo dzazoiswa chete ndo dzatishamisa kuti kuroorwa kwangu kwafadza baba namai asi mbereko yakaramba. Tikati konai Lulu wadiko nekuzvishuridzira zvakadaro. Zvembereko izvi hazvisi zvekumbotaura pajekerere pakadai. Nziyo yacho tiri kucelebrata but nziyo iyi aiwa haisi kuenderana nesitches iri paground. Izvi hanzi ndezvanhasi chete, mangwana kuri kusumukiwa kuri kuendewa kumarondera.
Iye mukomana ati iye achizvitaurira nemufaro mukuru. Ndakusimuka ndafonera Munyai wasvika kavane mari saka vangotakura ka 50,000 ndine imwe 75 mota sandati kune Munyai unongosvika wangoti mukuru asita zvekuzomiswa kana auya ati mwana wangu ndiri kumuda ndokumboromisa nditambisiro time itime dzenyu mungoti kototo kuti muri kuda mari zvekuda kumbonzi 500 vhura muromo 5,000 matekenya neva mwaweka here chingoti paiwo total mari iri mumota ngoverengwa mombe dzamune machaja achakupaiwo dzimwe 5 pamusoro nebhuru rekuma $8,000-9,000 pure breed rekuti mugone kuita sei kujoina kuwedzerawo muhedhi yenyu ndozvataura mukwasha tanzano atida kuti titenge tiri kunetsana nge ndisiri kuda mwana wenyu mwana wenyu ndinomuda saka ndokumburo murudo rwaMwari musandinetse panhau dzemari. I have other problems and not money saka I think in 30 minutes zvinenge zvatopera iko. Sekuona kwenyu guys kuri kufarwa zvakanyanya. Lulu apinda zvechokwadi zvakatanga zvichiita kunge kutamba asi yezvo tasvika pekudai. Nhasi Maiguru vangosenda one video vachitaura kuti deal breaker rako kana rangodamburiswa guys you cannot turn back, you just know kuti enough is enough. Chigombe chataona sofa pane zviri kuitiwa apa vasati vasumuka kuenda marondera mangwana. Lulu mukadzi wana tete se vanodavo Sonia, that's why vachiramba kusaina madivorce papers. Sonia anoziva ye value yekusaitiswa nemunhu because munhu iyeye ane mari se munhu asina respect. If you check video ravaita soon he is disrespecting my in-laws family ya Lulu zvatongoratidza akati veduweka video iri kutoti igarai matondudza kuti muri kuda mari because handisoda kuwesterwa time ndine mari inini ndoda kukurumidza ndangokupai zvimadhora zvamuri kuda pamari yamuchachajayo ndichakupai mombe dzimwe 5 pamusoro nebhuru rekuti mubreed. It was not even necessary and vanofila seiko vachiona zvinhu zvakadai pama social media platform. Makarorana nguva diki zvachose and divorce makabva mangodhivorsa in short time pasina nguva se vatoroora futi. Guys zvinotoratidza kuti se vanga vagara vari busy zvachose. Ungoti love yema social media yakangofa nemoto wemashanga unongoti then after that you never think kuti there was a fire. It is well, my guru. They say everything is going to be okay at the end. So if it's not okay, just know it is not the end. So pane vamwe vakamira na Sonia vari kutoti hatisi kutozombokurasa Sonia chivayo takangomira newe kusvikira. Se weekend vabva vati aiwa rega ndimbobreka zvishoma ndokuti ivo ndakamanya na Lulu kuti ndinomuintroduce kumukuru wenyika kuti aiwa ndiye achange ava amai. So anyora yepost yakakati bhebhi rako rarorwa. Uku ndiko kwazvinoperera. Yesterday on my watch to church I had the greatest pleasure yekundoratidza mudzimai wangu kuna His Excellency the President. The highlight of it all is that my wife hails from the esteemed Shumba clan. Saka ndatova mukwasha wa president kaini being a Shumba Murambwe. Hanzi iwe mfana iwe chokwadi kuda kuroora mwana wangu ndikati ndingadiko nayo Excellency kana ndanyura. Our reception was nothing short of remarkable and with his characteristic human satire His Excellency warmly welcomed my wife as a daughter of the royal Shumba lineage, inviting her to sit beside him. I deeply appreciate His Excellency's wisdom shared on the principles of love, respect, responsibility, mutual compassion, and the importance of commitment in the institution of marriage. At the end of it all, I received standing orders from the head of state and government to unconditionally love his daughter for the rest of my life. I stand guided, Your Excellency, and I will comply with your orders without any exception. I am most indebted for this opportunity and express my deepest gratitude to His Excellency for blessing the foundation of our union. To the love of my life, my servant, you are my heart's greatest treasure.
Today is our day. Here we stand unshakable, united and unstoppable. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Together we will honor this sacred bond and our love will endure until the end of time. Pamberi nerudo. Zvinobva zvatoita unge pamberi nezano. Chino. Zvakaoma vasikana. Nyaya yaSonia yatoperera mumhepo. Lulu watopinda. Asi nyaya iyi haizosii Sonia here akusungirwa money laundering nekutaurisa kwaari kuita pasocial media. This is an unofficial message to Sonia that Lulu is now officially the new daughter-in-law wenyika. Someone needs to advise Sonia that any ranting on social media will be treated sekunge iti reason chaiyo. Imi mafanza Sonia ari kuti izvi tiri kuzvinzwisisa hedu asi zvine kamwe kausotoso kari kuitika. Why muchidaro? You introduced your wife to His Excellency Mnangagwa Sachiko business partner here kana kuti chiko chiri amuri kuita naye wedu President muri amusi makunyanya kuvaitisa yese. You seem to be taking advantage of his age and his niceness. You have used him to sanitize a lot of things. You have used him as soap to wash your money. Chimurega wedu ngaze ngezwa ngati nyakanywa so but congratulations bebekele ukholise kusase mnandi so wotobata basa musikana imwe mari amhino tuchaishafa pai kuti zviende vairashumba handina mashoko navo hatina zvatingataura asi nyaya ingoripo ndeyekuti love is a beautiful thing. All the best in your marriage. Mukwasha manyama. Say wikine Mariana Tsano toida yedu. To our sister Lulu, we are so proud of you. Baba Wapeza Homa Sports with a blessing. Congratulations for zvese zvaitika nasi. Tiri kungoti kuna se wikinero aiwa faithfulness ndo yakakosha marriage. Zvekunzi kwanzi pango post wachino mudzimai obva atotanga kutya kuti baba vaite aiwa atiri kudaro. Zvama muchingoita zvekurarama muri ma private jet izvi rambai muchingodaro naLulu muchienda muchingoenda. Zvekushotesa vanhu rambai muchingotishotesa makamira makabatana kuita chinhu chimwe. Chinonetsa ndechekuti kana muchato waitwa kudai munhu arogwa ari trophy wife sekudaro panozongoitika imwe fallout diki baba vonyenga vatete vobva vatsamwa musikana ino time anenge akudzoka pano pasocial media akuti wedu wenda amputate kwaruoko rwangu kana chindokumbirawo GoFund. Isi tobva tataura kuti koma zuva maisidya aya koma imbotipawo here. So tiri kungoti kana uri mazviri kudai so munhu ngaite streetwise angwarire nakuti musi unouya. Tozoita kunge tiri maprophetess of doom asi iyi chirega itigezere maoko sekuona kwenyu guys mangwana tiri pamarondera. Do leave your comments on what you think. Mobva mato like nekusubscribe nekuti mangwana news dzikaidzi dzofanira kuti dziite kubatwa jongwe muromo fresh ikwana.